There is breaking news iri kubuda yakabatwa panapa nevakomana veintelligence unit. Vakomana vekozwa vari kubuda kutaura mashoko kuti aiwa panguva inoi yatiri kuona kuti aiwa the atmosphere is very tense. Vakomana vatotanga kutotiza and hapana vanhu vamuchanzwa vachiadvocata for 2030 from now kusvika especially on the 31st. Kuonekwa kunzi aiwa uko kuma emergency passport offices kwakwakazara vakomana ve2030 vachiuya vachiapply ma-emergency passport vachirava pasi. Sana pina mashoko amudanyura panapa yobva subscribe like what on the bell icon. Timina kuzo mudanyura chiti there's an effect. The unconfirmed report we are receiving suggested that record 174 emergency passports have been applied today, all being top ZANU-PF officials, ministers, deputies, and their families. Please take note, this is just rumor and is not confirmed. Mashoko ari kuda panapa achitogona kumune kozwa vachiti even though this information tati taikonfirma and it is a rumor yavareceiver vari kuti aiwa pane ma-applications 174 just for yesterday, not ordinary citizens, but iri kunzi that 174 iri kuonekwa kunzi aiwa ndema-ministers ndema-deputies pamwechete nemafamilies avo ari kuonekwa kunzi aiwa ma-top ZANU-PF officials panguva ino vari kuapply these emergency passports. Aiwa they want to evade, vari kuda kutiza panguva ino vari kuona kuti aiwa action now yava kukolewa for panapa vanhu vakuda kunyatsokuzwa chokwadi chakaburiswa pachena. Makamanzwa maaudios aiwa nemapresa nemavideos aiwa emukomana Geza amanyatso kuona kuti aiwa kunyange zvako vanga uri munhu ari guilty panguva inoi hapamborina need yekuti unomboda kumboramba-ramba utongobvuma wakaenda. Mashoko ari kuonekwa panguva inoi kuti chokwadi chakubuda pachena. Change is now coming. Tozive mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Now as we await takamirira aiwa 31st March, but tiri kuona kuti even the police headquarters unoona vanotogeza maoko vototi aiwa ini mukombo uyu ndaita mudiki kwauringa undipfuure. Zvinatsoratidza kuti aiwa these guys they are really fearing and they are giving people access to protest. Tozive mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Muda comment section medu, so subscribe or like, so on the bell icon.